Azvipere mushe mhuri yeZimbabwe noda kuti aiwa nhau yeprotest pasummit paAugust summit iri kuitwa neSADC yakuchizofinaliziwa manje nokuti takuona kuti Amos Chibaya muzora nezuro anokokorodza anounganidza vanhu muHarare vasupporters aNelson Chamisa achiti aiwa masupporters aNelson Chamisa, you are loyal to Nelson Chamisa. I want to equip you with the questions we are supposed to ask SADC nokuti changeri munyika munomu nokuti ndiyo yakaya ikatara kuti aiwa by-elections emuna 2023 they fell short of the guidelines of a democratic nation. Sanda pena mashoko abuda sonyoko wakaitwa muzara nazo kuti subscribe uleka ubva tina on the bell icon. Nokuti muzara nezuro tinoona kuti Amos Chibaya pane mashoko akaudza masupporters ake paakavonganidza akatora mashoko achiti pane kwapanzi Honorable Chibaya added that ZANU-PF leader Emerson Mnangagwa is a product of fraudulent election that was discredited by SADC itself, hence it defies logic for the same board to endorse him at the upcoming August summit. Anoendera mberi achiti Zimbabweans have to ask for answers from SADC when the regional bloc comes to the country for a summit set for August. Sanoudza kuti aiwa vanhu we must ask SADC with these questions. Munofanira kuvabvunza mubvunzo kuti aiwa we are the same SADC yakaita CM report ikati aiwa my elections they fell short, but why are you inaugurating him as the secretary? Aiwa sorry, as the chairman. Aiwa muri Zimbabwe chimotodza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko auya panapa Amos Chibaya. Noda kuti vakomana ava they really want change. Vakomana ava kutaura chokwadi vatozvipira kutoti kana SADC ichinge yauya toda kuona kuti tikapinda mustreet tinorohwa here. Noda kuti tichiita zvinhu zvinenge sina violence, tichiita zvinhu zvinenge zviri pamutemo. Saka chimotudzai munoti kudii pamusoro peinitiative iyi awa yana Amos Chibaya awa nana Osalo Ziziba noti vari kutoda change, vari kuda kutomirira mhuri yeZimbabwe. Pinda comment section mende mutudze mafungiro enyu, subscribe, kulike, tinotena on the bell icon.